Brian Hotspot. May you know Jesus more and more. I'm your host, Brian Mafua. Nyaya nasi ndiye machechi. Machechi awandisa mazuwa ano. Unopinda church ipi? What does the Bible say about churches? Evangelist Remo Muparinga, teachers, toita say ninyaya yemachechi. Namata, aisi plani ya Mwari yekuti kuchaita vari nani, vatinopota tichifonera tichibvunza. Kunamata kudevelopa kuti uve mwana wa Mwari anoziva zvinoitwa mumba mababa wake. Paneka kunamata kaneka huranda soka kuti kana ninga sipo takuara. Why? Avana kuudzwa full package ya gospel. Vakaudzwa sekunge kune nokuti nzwai. New Testament is Old Testament. And ukaona uchi mixa the two, you are dangerous. You cannot put new wine into old wine skins. You know putika. Augone kuisa wine chamuhombodo ekare. Saka kana New Testament yakauya iko kune old. Sasa atoita isusu varume vanomira kuseri kwechipuranga ichi. Tikaona kuti ku old nokuti ku old kwakune church system. Vanhu vaipinda church ku old. New Testament vakangotumwa kunzi go and make disciples. Mwari wacho akutopindawo imimi. Kingdom chayo kaiparidzirwa unotofunga kuti pamwe zvimwe zvinhu timuchenda achiri right. New Testament yaiva nechurch system. That's why Jesu paakauya musi wesabata oga oga aitoendawo kuchechi yacho. Kureva kuti Mwariwo akajoinawo zvaita vanhu akapedzera akupindawo chechi. Iye ari mwani anga kutopindawo chechi. Nokuti auya munguva ipi? Old Testament. New Testament inotanga panofa Jesu. Jesu paanotoberekwa itori Old Testament. Iwo une problem ne arrangement yema books. Saka chona vanhu vazhinji vanofunga kuti Abraham ndo ku Old Testament. Old Testament inotanga na Moses. Abraham hamo. Ya uchazvitsa. Kani mopasa muna Bible nai. Nomuka bhuku rinovhiringidza. New Testament inotanga nebhuku raActs. Do New Testament. Sungano itsva inopareta mubhuku raActs. That's why Jesu paakaberekwa setsika yake aenda kusinagoge. Aitoitawo zvetsika. Anga aberekwa muculture. Zvekutoti on the 8th day akasekamusaizwa. Iye ari anoti ukatenda mandiri you are circumcised in me. But iye akaenda kunochekwawo. Why? Auya mu Old Testament. But arrangement yema books. New Testament inenge inotangira pana Matthew. Ndo zvazviri pakuronga kwemabhuku. But pakurongeka kwemweya ne understanding iri spiritual. Zvinotanga kana testator wacho afa. A testament begins. Abraham chaiye kana Adamu havasi mu Old Testament. Vanhu vanowanikwa kumabhuku eOld Testament chete. But avamo. Testament isungano yakaitwa naMwari nevana veIsraeri. Vachitungamirirwa naMoses. Ndo sungano ekare ya Moses. Abraham hamo. But nyaya yake inowanikwa kumabhuku iwayo. Saka ukasagona kupatsanura arrangement yemabhuku nemamiriro ezvinhu unosanganisa pakunamata ukaita era. Samira one. Church system yanga irimo mu Old Testament. Vanhu vaipinda pa one place. Vachiuya kuvarefi vavo. Vachiuya kuchechi yavo. Ukatotendeuka waitofanirwa kuita sei? Kupinda iyoyo. But New Testament yatanga vanhu vakabvunza Peter. Toita sei neramaparidza iri? Kwete topinda ipi?
Something that one of my churches like, I want number down. You don't go back and book church. The choice is yours, but you must know the truth. Church system, younger from Ghana, Old Testament, New Testament. A human being, an individual, becomes a temple. So you don't watch on the app to pin the way. You want walkers of Funga pin the AFM. Mother happy in the church. He's also stopping the church. Sakawatidzi vakaona munhu achidzinga madhimoni vakamurambidza. Why? Vaifunga kuti ndezvemagroup kuti zvinofanirwa kuti simba raMwari rinofamba nechikwata chake, rinofamba nekutenda, hazvisi muzvikwata. Vakatoona munhu achidzinga madhimoni vakaenda kuna Jesu kanzi pane mufesi akadzinga madhimoni utaurambidza, zvikanzi aiwa matokanya. Imamu nangonoti madhimoni acho atozviziva saka anga achienda. Inda muchikundwa kuziva nemadhimoni. Aone here kuti ripoti yavo inovamakisa kuti dhimoni rinenge raakuti zivei kudarika vadisciples. Dhimoni riri kudzingwa nemunhu asiri muchikwata richienda, but vari muchikwata vari kuti hazviite. Ko madhimoni ari kuenda sei? Mweya yechina yakatoziva kuti anenge atenda muna Jesu nometa haasi muchikwata ane power. But vadzidzi vari kuti aiwa unofanira kunge uri kusaidwe. Saka uchiona mukore uno zvakatodzoka kuti munhu anoita problem newe kuti unopinda ipi. Ukataura yaasingatende iye anobva ati hausi serious. Ini ndofunga kuti kuva serious kutenda muna Jesu kai. But kune vamwe even ukatotenda muna Jesu, serious type ya unopinda. Kwete chakakupinda yawo kupinda manje. Ndo panoratidza kuti uri serious. Zvekuti ukatenda Jesu uri kuAnglican, vanhu vanokunzwira tsitsi. Hausi serious. Why? System yecourt yabata kunyuma. It's not about kuti unopinda ipi. Ukafamba mukutenda nekutya Mwari. God is not a respect.